Uri Zimbabwe mamuka sei kwese kwamungadaro muri mativi mana enyika. Tinoda kutenda Mwari. Tinoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chaatipa mukati mezuva ranhasi. Regai tikumbire Mwari Mweya Mutsvene ange ari pakati pedu kuti tive tigoverane shoko redu ratichapanana pano mangwanana anhasi. Mangwanana anhasi uri musi wechitatu kudai, Wednesday 11 June 2025. Tichaverenga shoko redu richabva kubhuku ya2 Timothy wechipiri chapter 1 verse 7. Pane musoro weshoko watapa unoti ivai vanhu vakashinga. Ivai vanhu vakashinga. Tichaverenga kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 7, but ndichaverenga vhesi rimwe chete, vhesi 7. Nokuti Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi mweya wesimba newerudo newekuzvidzora. Nokuti Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi mweya wesimba newerudo newekuzvidzora. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo mangwanani anhasi. So mangwanani anhasi shoko raMwari riri kutiudza pamusoro pekuti chinhu chinonzi rudo nechinhu chinonzi kutya, fear, hazvifambidzani zvinhu zviri izvozvo. Fear hausi mweya waMwari, but fear mweya wakabva kune imwe kingdom yaSatani. But love, rudo mweya waMwari. Ukaona munhu aine rudo, kureva kuti maari hamufaniri kunge muine kutya. Nokuti kutya hakugarisani pamwe chete nemweya werudo. Rudo harufambidzani pamwe chete nemweya wekutya. So kana tikange tiine chinhu chatinoda kuti tiachieve, chatinoda kuti tiwane pamberi pana Mwari, tinofanira kunge tiine mweya wesimba nemweya werudo. Ukaona pakazara mweya wekutya, kureva kuti mweya werudo haupo pachinhu ichocho. So mangwanana ano ndataura mashoko aya ndakanangana nemhuri yeZimbabwe mangwanana anhasi, kuti nguva yatiri vanhu vari kugara muudzvanyiriri, vanhu vari kugara mukutsimbirirwa, vanhu vari kugara muunhapwa. Saka ndoona sekuti vazhinji vedu tinobatwa nemweya wekutya. So ndati nditaure kuti mweya wekutya hausi mweya unobva kuna Mwari, but mweya unobva kuna Satani. But mweya werudo ndiwo unofanira kunge wakatizadza munguva ino yatiri, kuti tikwanise kubudirira pane zvatiri kuda kuti tiite mukati meupenyu hwedu. Tinofanira kunge tine mweya werudo nemweya wekushinga kuti tikwanise kuti Zimbabwe yedu itsva iuye idzoke. Nokuti kana pasina rudo
hatikwanisi kuti tirwire nyika yedu, tishinge pamusoro penyika yedu, nyika yedu idzoke. So mangwanani tinoda kukumbira Mwari mweya mutsvene kuti atibatsire, atipfeke nemweya werudo. Rudo ndorunofambidzana nekutenda. Rudo, mukavhura Galatians chapter 5 verse 6 inotaura kuti kana paine kutenda panofanira kunge paine rudo. Mukavhura zvakare 1 John chapter 4 verse 18 panoti rudo runofambidzana nekutenda. Kana pasina kutenda, tisingabhilivhi kuti Mwari ariko, kureva kuti rudo hapana. Nokuti rudo chii? Rudo ndiMwari. Saka panguva ino yatasvika iyi, tasvika panguva yekuti tofana kuramba takatarisira kuna Mwari, nangoti zvinhu zviome sei, zvidii, Mwari ngaatizadze nemweya werudo. Mwari ngaatizadze nemweya wekutenda. Panguva ino yatiri, toda kuramba tichiisa shamwari dzedu dziri mukati meusungwa nokuda kwenyika yeZimbabwe. Pane shamwari dzedu dziri kumira pamusoro penyaya yekuti dai Zimbabwe tsva yauya, dai Zimbabwe tsva yauya. Mwari vari kumusoro kudenga ngavatibatsire, ngavatipe mweya woushingi, ngavatipe mweya werudo. Regai tipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinouya kwamuri mangwanani Baba, tinoda kukutendai nechipo cheupenyu chamatipa mukati mezuva ranhasi. Baba, tinokutendai neuvhepo hwenyu, tinokutendai neshoko renyu. Baba, tinokutendai nemweya mutsvene wenyu. Mwari wangu, chitendedzai mweya mutsvene wenyu auye pashoko rese ratinotaura mukati memwoyo yedu, neshoko rese ratiri kutaura mukati mezvataura shoko renyu. Baba, shoko renyu ngarive benyu, shoko renyu ngarirarame, ngaridzinge zvakaipa zvese. Mwari wangu, chipai vana veZimbabwe ushingi. Pane vari mukati memajeri, pane vari mukati meuranda, nekuda kwokuti vataurirei kuti utungamiriri huripo hauchaiti. Mwari wangu, vafemerei mweya mutsvene wenyu, vashingisei Baba, vakundisei Mwari wangu, vabvisei mweya wokutya wese uri mukati mavo. Baba, tinokutendai, tinorangarira murandarume wenyu Wellington Masiwa neavo vese vari mukati memajeri vacharamba vachienda kumatare, vanogona kunge vane zvipomerwa zvavanazvo. Mwari wangu, vashingisei nezita renyu, vashingisei Baba nemweya mutsvene wenyu. Tinokutendai Mwari, nezita raJesu takunamatai, amen. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vaswere nemi pese pamunoswera, vagotutsira pese patapudzwa kune avo vari kubatsira, vashingise vese vari mukati mestruggle. Mwari atiitire zvakanaka, Mwari atikomborere. Semazuva ese, ndini murandarume wenyu anokupai shoko pano panyoka yemabhunu Updates Official. Mwari aswere nemi, amen.